ewe iriko jimbo inuinda wakaitas ewe shiriko jinupiwa wakaitas ewe. So you live one day until the memorial service. So yeah, friends and family from around the world are coming. So yeah, don't miss out and stay tuned because it's gonna be a nice day celebrating a life of a soldier, a life of a sister, a mother, a friend, a workmate, and an aunt. So yeah, don't miss out and stay tuned. Asinguva yose ndeya Mwari nokuzara kwayo. Simba unaro pane zvese iwe akasingandatora iyo oza
mufaro wangu uri mushoma chaizvo. Ndangariro dzanga dzichakawanda ndikati regai timbotanga tatapa. Iye zvino tiri kuda kutanga program yedu. Ari kumberi kwenyu ndinoitwa MC Suna. Senemu yangu iti Suna Misai, but kana ndapa Harare ndakunzi Suna chete ina SONNAE. Kana makuda kuti Suna Misai takudzokera kwashure, manje taita zvekuharare. Nevanda ndinawo DJ vedu, DJ weVharuoko, zvikomana izvo zvinorova mangoma. Ketara wedu mukuru wacho ndo chikomana chamaona icho chiya chiri kuseri uko. Tichingodaro nofunga makutiziva tina cameraman wedu weVharuoko. Cameraman vabva vambobaya ifoni kuti idzoke kwavari kuti vagowevha. Tinoda kutenda Mwari, tiri kufara, tiri pano pamutambo wasifile wekupemberera upenyu hwaakava nahwo pano panyika. Tichizoparadzana naye, tauya kuzonyaradzana. Handiti saka kana munhu wari kuzonyaradzwa nyaradzikawoka. Tichingobetserwa neshoko raMwari. Vafundisi tinavo pano, tina pastor vedu atinavo pano, muchavavona patichazovasumudza. Saka pauiona mabishop havasi pastor chete, ndi bishop wekereke, mukuru wekereke. Saka pasvikwa navanhu vakadaro, aiwa mhuri yekwaChitumba nyararidzikai. Saka nhasi uda kusiya tati denhana nyararai, mobva manyarara zvachose. Mwari ndiMwari wakanaka. Iye zvino toda kusiya nguva yedu kuna bishop vativhurire nemunamato. Tinamati nokutendai Mwari wamasimba ose nezuva rinonzi nhasi, zuva rataungana tichipembera nokuda kwehama yedu yakaenda kunova Nashe wamasimba ose nezita raJesu. Nokutendai Baba, kuungana kwedu pano hakusi kugona kana kuchenjera, asi ndimatendera kuti zuva ranhasi ribudirire nezita raJesu. Baba, toisa nguva yose ino Baba maoko enyu Mwari, zvose zvichaitwa pano, zvichataurwa pano nezita raJesu zviitwe Baba murugare, murunyararo rwenyu Mwari. Mufaro washe uve pakati pedu nezita raJesu, utizadze uye kunyaradza kwaMwari kukuru nezita raJesu. Mbiri nerumbidzo toramba tichosera kwamuri kudzwai nekusingaperi, muzita raiye unoshamiswa masimba ose nezita raJesu. Amen. Tinotenda Mwari achingoramba achingotitira zvakanaka. Iye zvino toda kungozivana, asi kuzivana kwedu tichazivana tingova muzvikwata. Mukaona musina kuziviswa munongoya moti MC. Ina ndichanzi MC manje, level randava ndakunzi ED. ED zvireva kuti Events Director. I'm no longer MC, ndadarika level iroro. Saka ndakunzi chi ED Suna. Not the pay one, but not the pay one. Mapabatisisa. So I am ED Suna. Iye zvino tiri kufara kuva nemhuri yekwaChitumba iri pakati pedu. Toda kuti muwevhe muri pamuri papo, tifare nemi tichikwasai muzita raJesu Kristu. Amen. Tiri kufara kuva nemhuri yekumusha kwambuya Chitumba. Tiri kuda kukufarirai vanasekuru. Vanasekuru Makore. Nambuya vabva vasumudza futi kuti handibvi kwangu, chero ndakaenda asi kwangu ndiriko futi. Ndo zvisikana zvekwaMakore kaizvo anambuya Chitumba. Tichifara tina neprogramu yedu. Tiri kufara kuva nemhuri yaSifile, vana vake. Toda kukukwazisai vana, tiri kufara kuva navo vose. Anongonzi mwana mwana watete vake anga uri mwana wamai vako. Tiri kufara kuva nevakwasha vedu. Kwakabva vana vedu ivavava vokwana vatete nevekwani kwese vakwasha vose vokwaChitumba. Tiri kuda kukufarirai muzita raJesu Kristu. Amen.
tine vazukuru vari pano, toda kuvafarira muzita raJesu Kristu, amen. Chienda mberi nepurogiramu yedu. Pano tasiya kwasa here vana tete vekumurume, vana tete vekwakaberekwa vana sekuru hanzvadza nasekuru Chitumba, toda kungokufarirai futi muzita raJesu Kristu, amen. Tine vekubasa vari pano vaishanda namai vangu, toda kukufarirai. Wevhai maoko enyu. Takanzwa kuti makabva pano kubva zuro, takanzwa kuti kubva musi weMande manga matokaka matende. Ndakafonerwa ndiri kuDubai kuti hanzi matosvika kare. Rudo rwenyu runobhowa, munonyanyisa kuda vanhu. Toda kukufarirai maworkmates ayo muzita raJesu Kristu, amen. Tine mashamwari amai vangu, mashamwari Sahwira mukuru, toda kuvafarira muzita raJesu Kristu, amen. Pano andasiya here, tine maneighbors tinovimba, tina kukuitirai ruzha, enda tisi kukuitirai ruzha. Tinoda kukufarirai maneighbors akanaka muzita raJesu Kristu, amen. Maneighbors anoziva kuti zvinhu zvine season, kune kufara makagarisana, kune kuchema makagarisana, saka tinoda kuvafarira. Vangoipa nemakeke chete, vanouya pane zvese. Mwari akiitirei zvakanaka. Nofunga takwazirana tese. Pane andasiya, catering menzo chikwasa handiti kokutanga matomirirwa nemukuru wenyanga ari kuno. Tiri kukufarirai, musapisa mazondo aibve, hatisisina meno. Tiri kufara zvikuru. Pano vamwe andasiya pasisina handiti, nokuti munhu akasakwaziswa unorwadziwa chaizvo. Ndoda kuzvikwazisa zvakare. Ndinonzi mukadzi waKile. Ndoda kuzvikwazisai nemukadzi waKile muzita raJesu Kristu. Ndifarirei, haleluya. Panapa tikuita zvebasa handiti, ana sekuru musamonditarisa nemasoko. Tikuita zvebasa, hatisi kuita zvechiroora, hatisi kuita zvomeko, tiri kuita zvebasa. Saka zvokumboti mukadzi waKile izvo mombosiya, nhasi mozati muna ED panzvimbo. Ndoda kukufarirai. Imbosumudza DJ. Ngatimbosumudze maoko tichiombera. Jesu ndo munyaradzi mukuru, munhu anganyaradza akandoreva avapadi. Asi kudenga kuna Mwari vanonyaradza vanhu. Usavhunduka kudenga kuna Mwari.
tinotenda Mwari anofunga nziyo dziri kungotinyaradza. Tiri kuona dheko iri pano apa. Pepo yakamirira mwana wehumambo kana unoziva nezvemakala. Saka chingoziva kuti nhasi tiri pavana vehumambo. Tiri kuitira munhu uyu munhu wehumambo. Unoda kumbozvifarira izvozvo. Makalazi ari pano akanaka chose. Tinoda kutenda Mwari. Waiti yagara yakatongonaka, munongoiziva imi. Haina kana uroi, haina kana chainayo, yakangonaka yakadaro. Saka tinoda kufara nemakalazi edu ari pano. Mwari achingotiitira zvakanaka.